mazara kunyaya dzavanhu. Kunyaya dzavanhu yayi. Hi guys, maswera sei guys, maswera sei tavangani haisi kunditaridza. Tavangani guys, how many are we right now? Tavangani guys. Ndandisingatodi kuita live, ndandakarara guys, ndandakatorara. Hakuzorora chaiko. Ndandakatozorora, singatombodi zvekuita live nhasi. Saka tiri vangani guys? Priscilla. Tarira kwaidza kuti ngo. Tiri vangani guys? Tiri vangani guys? How many are we? Vanessa, unodlei? Azinambuya jujitoya matigonera. Tavangani guys? 149, all right. Haisi kundishowa. Fambai tuone. Handikautaura nyaya dzevanhu tiri 149, 163 hazviti. Fambai tuone guys. Fambai tuone. Ita mustega wamwe guys. Muchitega vamwe vachiuya tipinde munyaya dzevanhu idzi. Ndine 2 hours chete guys. Ndoda kuendesa Kelly na 6:30 kuSpecsaver. Saka ndine 2 hours. Ndikuona kune phone ta 213 hande tipa 213 hande tuone. Tiripa 213 ish. Tiripa 213 hande tuone. Hande tuone. Kadifambe tuone hande tuone. Hande tuone mundu dzotavangani. Uniform yenyaya dzevanhu ndiyo iyi. Uniform yenyaya dzevanhu. And guys. Thank you Sandy Fadzai. Thank you Nemasters. And Matthew will be bed. Ndadadaro kuti I was going to be bed. Ndichangomuka izvo zvine kutogeza. Ndichiti ndezvangomuka ndichinda kuSpecsaver. Zvino ndazowa kuti ndikuzwa masters ndikauya. Saka ndauya. Isaika masters echo guys. Mucha masters handetioni. Handetioni. Tinenyaya dzevanhu dzakati yesi Pamela waswera sei munini wangu nezvinhu zvavanhu kumastreet uko. Hasa ndashanya kwako. Ndichashanya zvangu manje nhasi ndamboswera in bed wena. Ndakazorora saka ndichashanya kwako ndimboona kuti wakandei zvenyaya dzavanhu. Kwewe ndiwe kwini zvepamela, ndiwe kwini kawo nyaya dzavanhu. KuNigeria uriko, kuAmerica uriko, kuZimbabwe uriko. Hayi ndiwe kwini wenyaya dzavanhu. Hauri kwini wangu. Chikwini.
sure waita akusandi waita akunda kuzvona handei guys. Right, 2 hours dzanadzo guys. Nichatry kubata kana ndikatadza ndogona kukontinua ndakurumidza kuya depending nemood kuti ngakurumidza kudzoka kwa Specsavers. Ndakoti nekutomuka ipapa nekutogeza nekutomhanya nekutobika usali. Saka ndatopedza. Kune baba vanoda sadza every day vanotishota zvisingaiti. Sadza tichadya sadza isu. But mabepa anoda sadza every day. Usingadi kutopamira pasitofu unotopamira chete. Unotopamira chete nekuda kwesadza. Guys. Sadza rinosimbisa. Hi. Right, Tavangani guys, how many are we now? 382. 382 and 8 385 and 385. Thank you, Sandy. 385 and 8 guys. 365. 403. Tamu 403. Kunoku 403 kunoku. Taku 400. 421. 421. 421. 421. Tudapinda 500 and 8. 421 ndo patiri 421 443 443 you are almost there 443 443 ndo patiri 443 you are almost there 443 ndo patiri 443 and 8 and 8 and 8 and 8 and 8 right kana toisa 459 and 8 you are almost there. That's going 41 people. 500, 41 people. 459, 477. And 477. 477. Pamela, sure. Hands and block me, Sabina. Leave me, guys. Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. I have my PC here. Never make a mistake of unblocking again. Do not make that mistake. 498. I don't go there. And you don't check an account. 507. And I move. Kuna mwana kuti andikwanise ku unblock achero zvakaita sei andikwanisi because it's all about, you know, bashing. It's all about looking down upon each other. It's all about, you know, talking about you know, negatives. There's no day that anombofuma munachitaura chakanaka pamusoro pako anenge achikutaura zvinhu zvakaipa chete zvakanaka zvese zvokumashure zvawakamitawo tirawo hazvioni anenge achitaura zvakaipa chete panotaurwa anowhere. Saka I will never make that mistake. Munonomudza inyu vatumwa kuti kana Simeni I don't hate you but patakatamba pakakwana. No, not me. I can't. I don't have to. I can't anyway. I can't. Anzani block kana chero akabhadhara milka. That's a mistake, a bigger mistake. Yanongo chitoita chero ndakabhadhagwa mari yakadai. Kune vamwe vanhu vandotoziva mazita kuti chero zvakadini, chero kukauya mari, chero kadini and unblock. Ndakatopedza. Ndinotamba ne comment section epano. Comment section epano is they are friends enough for me kutamba navo. I don't need other socialites. I don't need other people. Vanongoita vari kuitawo kwavanenge vachitawo. Inishita yandiri kuitawo. Samanisi asandariona. Samanisi andakuwa nezvaro. Ndangoonawo patichanyora but ina asandadziwa nezvaro. Andinambonzwa nezvaro. Ndatotaura namama Vini. Andinambonzwa nezvesamanisi. So samanisi handizivi pamwe oda rangu itwa secretly. Havana kundiudza but ndangona masititi. Anyway, nyaya iripo guys. Ndekudai so. Guys tange ne update yeyo inyaya iri kunetsai. Tutanga nayo tiri dzakati dzatoda kuti taure. Hanzi enough is kunchikunda enough is enough. Ndakatodzidza nditamba ne comment section. Nditamba na leti baba pano pa comment section ndotamba nawo. Ndikangobhoyikana zvanaita ndakavata. Ndotouya pano, ndototamba pano, ndikapedza pano, ndotoenda. Ndoenda kwa Pamela. Kwa Pamela comment section ayenga chitongokwanzira but zviri nani because it's comment section you cannot control it. Kwete kuti iye host ndiye anenge achinoda kuti vanhu vakutsondokote. It won't be nice. So I don't ndoenda kunoona angoba updates zviri kuitika ndozvibvira ikoko zvapera ndodongora kuti Louise wanyora chii ndokomenda kwa Louise nokuti munhu wangu andingatorege kuinda ikoko ndinodoinda ndakasununguka ndobvapo ndenda kwa mwana wangu kwavantu ndonati kunoenda pedza ndodzoka pano kana kuti kwa Dai ari kuitei because Dai mwana wepano animona Dai chidhayari chakaperera chepano asi mudhayari akavhura ane rake page animona Dai akatitangira pano mudhayari akavhura rake page saka mwana wepano toenda kuno support utiriko antimona right saka makuseni ndakatry nezuro kubata mama hanziriko kupage kwachipo ina asandariona andina kunzi ndaenda kwandina
indida kutaura zvinhu zvekunzwa naivo handika kana kuti naivo vaviri mama V ndeyari kufona. Alright, mama V kana kuti naiye Chipo. Hello, nubu ndinobva kutaura nyaya iyoyo pane munhu ainyora. Ndataura kuti kune mumwe vanhu paupenyu hwangu andisingafi ndakaunblocka. Ukaita mistake iyoyo utori paloudspeaker watofona tiri palive saka utori paloudspeaker utoripo because watofona ndiri palive. Apuwa hako 50 pounds, puwa hako 50 pounds, but kuno kuunblocka it's a no. Azviti Sabina haana anything chiri good chekutaura about me. Whenever she gets time to bash, anototonokota meli achishita kunge achinakidzira kunge ari kunakidzira kunge ari kupolisha. No, tingatotambisirwa nguva yedu zvisina nebasa rese pano. Tikuita zvatiri kuita panapa tingatotambisirwa nguva yedu nezvinhu zvatatotaura kuti ati unblock otoiswa pafoni. Atidi izvozvo. Dai, please don't do that. Dai, don't do that. Please don't do it, Dai. Don't do that, Dai. Don't do that. Right. Saka nyaya someone guys nandisi kuziva ndoda kana ndazvaona iri Chipo kana tine ava ndozonziva kuti someone radini nezura muna kona kuti comment section mune mumwe munhu akauya ndikangoti ndichingoona comment ndichitoti block ipapo. Nezuro ndakaona mumwe munhu achingouya ini ndakamblocka kuina account yose andasandoizivi ndakablocka kusichandoziva dai new account whatever. Ndakangoona apa panyigwa kunzi Mary ini block same time andichivaona handidi zvangu because kuno kundiri peace. Ndiri peaceful, ndine peace yangu kunoko. Handidi ini ndinongobata nyaya vanhu vandivinga nenyaya dzavo ndinongodzibvarira ndinongodzita nyaya dzavo zvakanaka. Handiende kunodongora chero kanzi kwa peace asake nema platform I don't go. Kana ndakatovharisa ini ndakavharisa handindi ndinoenda kwa Pamela ndokwandoona ma-updates. Pamela tinotomuda because tinoziva kuti ma-updates ndiko kwatinodi kwatinomawana. Kumwe kwese chero kai kwa peace asake handibati handitsiki ndakatopedza 2026 ndakatochinja moyo wangu ushu unondikanganisa. Saka pamwe pacho ndinofanirwa kustika kumira pachokwadi. Mwana ngangodla 50 pounds ati vati ncha unblock ongoidla 50 pounds oti varamba zvapera wadla 50 pounds. Right. Saka join nai munhu akadaro ningamudini I can't. I will never. So nyaya iripo guys nezuro manheru ndakazotraya kubata mama V. Ndobva mama V vanga vatorara. Ndobva ndabata Ruka. Anditika ava ndini ndakatomubata kwete kuti ndakatibata. Ndobva ndabata Ruka akati Simeli iko zvino zviona ipatime tavata it's obvious avata ndogomudza Makuseni akufonere. Saka ndarara Makuseni takazokona ina Pingi mandipa uya anonzi Pingi unotongoona wako kuti I lost soul wangu. Pane paunotonyaso tongoona kuti this one is just a lost soul and I look at the age. Inini majinotasa age. Ndona dzimwe age dzilizo kupengereka because remember I was once there at that age. Ndaitongopengerekawo handichiona. But me mukadzi mukuru me doing that to other vamwe vakadzi vakuru that would be below the belt. Andona. So uyu Pingi chine hope yekuti rimwe gore achachinja. Achafuma akachinja because mazera emadiki apa social media anopenga. That's a fact. But kuti tizoita vakadzi vakuru vanenge vachipengawo kudai azvizoyatso kubudawo. So kupenga tinopenga tozviziva tinopenga but mupengero wacho kuti ndini chingofamba chibata vanhu chivakadzi chingobata vakadzi chida no. Right. So ndazomuka Makuseni nhasi ndibva ndaona kuina mama V vakatraya kundifonera vakafonera ndafa kuna 6 missed calls dzava vakatraya kundifonera but ndakarara handika. Saka ndaona vakataura uyu Ruka ngatopindura kuti vari kuzama kufonera yamusi kubata phone. Anditi ndobva ndaita sei ndobva ndati rega nditry kuvafonera back ndobva ndatry kuvafonera back. Saka nditry kufona back ndobva baita munhu afona direct call ndobva yadropa ndobva tanga kutaura nemunhu yayo hanimaona iwe ndobva try kufona back futi hanimaona ndobva ndandapa call nemunhu yayo ndobva ndazovafonera back vakati ndachitry kuti ndikufonerei. Saka vanga vati vatowe kuairport handika ndachitonzwa chitora kuti muri kubhodha mune flight kwamiri kwanga chinda vakati Simeli ndiri paairport ndine kwandiri kuenda andimaona vanga vaina chiwa chegune ndine kwandiri kuenda ndatoi paairport. Saka ndichakupai chidimbu chenyaya handizokwanisitora post 3 nditori limited. Ndobva vandipawo side ravo renyaya vandipa side ravo renyaya handiti ndobva tonditi vatodedzerwa kudzinga vachipinda uyu mundege nditoripo pafoni ndikachipindai tizotaura kana muchinge madini masvika
handiti mama V kundondidzira kwaita mama V kana muchazona live ino kana pane pane ndakanganisa muzokotera ndakanganisa handitika mama V vangu vachingondondedzerawo kuti even vatondisendera ma video aya avaitaura ma video avari kuti avanawo mama V vatondisendera inini ma video aya vatoita zvavo view once because ma video andina nide kuti ndingachengeta zvinhu zvakadaro ma video emunin'ina wavo iyeyu munin'ina wavo Nkosi ndiye ane ma video iwayo ma video acho ndiwo avanditaridza kuti ma video angu inini andinoziva andaitaura ndine ma video ndiwaya chero mukavhunza nhingi gudo naanti angu sendere vandakapa ndo ma video avanawo aya munin'ina wacho achizvita ega munin'ina wacho mukomana aya achizvita ega akaburitsa face achizvita ega anda angatori 3 mavideo iwayo angasinganitse kuita ku andina kuzombopedza angone vamwe tu ndimwe ndangona 1 ndanga kufura ndibva ndangona zvikanzi so uyu Chipo uyu ari kuita mistake kana chiti nini ndine mavideo ake andina kulikisa video remunhu mavideo andakapa vanhu ndo mavideo aya ndaitaura ndobva vatsanangura kuti mukomana uyu vatsanangura kuti kubva pakutanga mwana uyu ndaigara naye ndichigara naye ndobva takakuita zvinodhaka izvi hanimaona ata saka takatanga kunetsana nezvinhu zvinodhaka semukomba hanzi ndichibva ndaisa strictness yekuti kusiku hauchafambi handika kune mama strictness yakuti unoisawo kana pachinge paita mwana musikadzi waditi ndo vakabva vaisa ipapo andimaona mastrict iwayo vadaro strictness iyoyo mukomana hana kufara and but still vakaenda zvakadaro because vakatenge vamuripota kumatrix kudhara nenyaya yekutaura before asangana naChipo ndo pane key point yangu pabata ipapo andika before asati asangana naChipo ndo pakaitika nyaya dzekuti matrix yanga itori nemarecords that was before because vari kuti naChipo vakasangana naye vakasangana manje pakaenda kufuneral apa ndo vakasangana Chipo nemunin'ina wavo pavaenda kurufa apa rekwasisimeki remwana wakasisimeki ivo vanotozati vanhu vakonekta ikoko handimaona avakabva vakonekta ikoko handiti vazodzoka handimaona kwanzi mukomana yakazotiza nenyaya yestrictness wandakaisa namama V akaotiza akaenda kukwekwe kune mukoma wavo ndokwagotiza akaenda kunogara kukwekwe kusvikira vanhu vazosangana pai Nikita kana akadaro ipapo ina handina kupanzwa ndikutaura zvandaudzwa handidi kutaura zvinhu handisina kuudzwa kana ndisina kuswera ndoitira kuti vanhu vanoona ivo vanozoona mavideo ava handitika vanozoona mavideo ava ndozoti amwe ndawedzerera ndatapudza ndikutaura matauriro avaita vachindiudza zvikanzi akaenda kukwekwe aenda kukwekwe ndokubva vazosangana naChipo pamafuneral vasangana paChipo ndokuukana apo kwavakaita anomaona vaukana apo kukana kwakaita ndobva vazonzwa kuti mwana mukomana ari kupi ari kwaChipo anditi ndobva vatoenda kuzama kutuma vanhu kwai amene vadetective anyway kuti vanotora mukomana uchu anomaona so anzi pavakauya kumba kuChipo zvokutoti akaenda pakauye chokwadi chaitaura Chipo kuti akaenda pakwa usiku kwanzi aenda pakwa usiku anzi mapurisa akabva achimutora vanhu vematrix akabva achimutora vanga vaudzwa vavaya kwanzi Chipo akachema anzi akachema achiti musatore Nkosi handimona kureva kutaura chokwadi kureva kuti Chipo akatopinda murudo nemwana uchu Chipo atove mulove nemukomana uchu ndo chokwadi atove mulove nemukomana uchu because hanzi akachema hanzi vakachema achiti musatore mukomana uchu kuti muinde naye handimona kwanzi but taitira kutiwo mwana uyu abatsirike because yatove problem yedrug iri yemukomana uchu kwanzi saka azoinda mukomana akaonotiza handimona aenda kunotiza ndo pakatangirawo nyakanyaka dzese idzi dziripo kuti vasvike panguva ino nhasi handimona saka kwavarivo vanoti iwowo munhu akalikisa mavideo kusocial media havasi kuziva ndokutaura kwavaita ina handizivi ndokutaura kwavaita kuti havasi kuziva but conversation yaizopera because network vangavatokuti tataura vachinda kunokwira mudege yazokata nendege vakati tichafona after 4 hours 3 to 4 hours saka ndinangu kuzovafona ndisati ndavafondera zvangu handimona because I think 4 hours dzakwana manje apa handisati ndavafondera hangu kuti ndinzwa kuti zviri kufamba sei handimona so ndo side drama mavi vanoti ivo mavideo andakupa iwaya ndo mavideo andaitaura handina video rani raChipo ndobva ndatomuti admire pamwe pacho panoda kushandisa ungwaru mwanangu we use wisdom pamwe pacho you value and you look kuti who's got a lot to lose between you mfana wako naChipo wotarisa kuti ane a lot to lose ndiani well if it's them vane a lot to lose then alota continue but if it's you who's got a lot to lose because hanzi mukomana munin'ina wake pakamutora hanzi ndiyanga ari manager werice hanzi aindishandira ari manager werice pakamutora pacho ipapo hanzi ndiyanga ari manager werice iye mufana uchu saka ndikati saka unotarisa pamwe pachona it does not hurt
kuti uchiziva kuti iwewe kune brand rakuprotecta, kune makambani akona uchenda nawo, makambani zvekwamwari cheko haadi zvese zvekutenda nerong reason izvi pasocial media. Zvekwamwari cheko havadi, because uchishanda navo ndochinotanga kukudza ichocho, ndochinotanga kukudza ndokudza kuti zviri nani mutuku wesitireke makanyarira kuti zi totoona kuti munhu uyu ane hunhu. Pasocial media pane vanhu vagara vasina hunhu, vanotuka vanhu, vanotokudza kudaro, vanotuka vanhu, but ende vanotuka vanhu vese zvokuti iwo haungazove exclusive kuti usatukwe, but do not answer. Vanogara vachitaura kudaro kumakambani izvozvi. Odhola yandakatanga nayo iyi yakatodaro izvozvi. Vanhu veTaze Solar vandichakudza ine zvava varikuda kuisira madiaries masolar, tichitotanga vakatotaura the same thing zvakare. Handibaona izvozvi zirono vakatondudza kuti the same thing. Hanimunoona. Saka makambani mazhinji anenge asingadi. The reason why mtoda kuti masocialite akawanda sometimes anosvika pakunyarara. Hanimunoona. Ongoitwa inoita because kuri kubva chingwa chake. Vane vasingatodi zvese izvozvo. Ndobva ndamuti saka dei wanga wadini wachita kuti mukwanisa kuti tiura zvikanzi zvikundirwadza sisimeri because this is close to home. Haana kuvanza. Atitaura zvikundirwadza because it's close to home. Ndikati zvina basa it's close to home. Izvozvo kuti it's close to home izvozvo ko kunobva chingwa chako. Kunobva chingwa chako woita sei? Saka ndopachagumira papo. Saka tichakontinua handiti because wanga achifamba tichakontinua tozoona zviri kufamba sei. Chipo ndofunga netoke kuZimbabwe ndambotira kumufondera ka2 fone kenge chingoti calling yanga isiri kuyezopinda. Hanimaona. So ndozitira kuti ndinyazo kumbata ave calm naiye pasina kuti ari pamusoro ari calm. Chipo ndingangofara kumbata ndiri ari one pasina munhu wake. Kwani zviro vakati vanawo vese handisi kuziva mama Rasta ndikutaura zvavataura nhasi, but manje chinoitika mama Rasta iwe aino kuti iwe uri shamwari yaChipo. Anditi Chipo naiye anotomboshanda nemakambani akati wandei. Chipo akagaina vanhu vake vakawanda, vanhu vakamuda pasina controversy. Ngataura nechokwadi as much as dzida nyaya dzevanhu, but chokwadi chinodiwa hacho sometimes. Hanimaona akagaina kusvika paasvika pa vanhu vakamuda, vanhu vakamufollowa nenyaya yechidhori chake. Anditika so for ye kuti akuramba achipinda muzvinhu zvakadai so zvisina nebasa rezvakadai zvikazodai ane 1.1 tutasira kuti apinde ku 2 million. Zvinomudelaya growth yake 1 2 zvine zvakuti atipejere kuti rivnakidze riche so vanhu vakuenda kunotuka. Andiwana kudzokera kumasure vanhu vakuenda kunotuka vachiita kuti vachimirira kuti kuzosvika zvidzikane. It slows. Ameno zviri kwaari, but I would have loved kuti ndichataura Chipo ari one pasina munhu wake kumuonesa. Ndobva ndatomuti kuna mama V. Saka iwo Chipo mukunetsana papi nyaya iyi sezvo iwo matsananguro ari kuita kuna Chipo saka mukunetsana papi. Saka ndombomira ndakadaro guys, nditange ndanzwa uchi ndazobata mama V ndabata Chipo. Andika maybe mama Rasta ndori paZimbabwe unogona kutonza tisimela kutsvaga kana chikotsa ndibata abva ndibata Chipo nditotaura naye. Anoona so totangira ipapo hondo takaiona takaita drama takanakirwa chose chakada. At some point guys pane pekuti zvinosvika pakupera and we cannot keep on ameno zviri kwavari isusu entertainment loyal to people are loyal to entertainment. Vananda drama ndochokwadi vananda drama, but ivo vari mudrama honestly pane pazvinosvika pakudraina plus kune chingwa chavo kuna mwasina kana endorsement kana kambani wani anoshanda nayo handimazvona, but ivo vanenge vane makambani anoshanda nawo zvinosvika pakutozova draina. Kune makambani anenge akatoaya kuti ushu akatarisa avachatokwanisi kuapproach vakunotsvaga umwe munhu kuti vashande naye. Handimunoona inove mistake hombe inoitwa nemamwe masocialites ekunoku social ekuzasi kunoku mama endorsement cheche kuti umawani haumawani kweze uri munhu wecontroversy every time. Antimaona. So kana at some point chida kuzokurawo kuti udye mari social media, because I believe pa social media munhu wese akavhura page akazotsvaga mari. Ndo chokwadi chiri pachena. Munhu wese akavhura page akazotsvaga mari kuti awanewo inside hustle awanewo something pa social media. So social media ikupa vanhu mari. So if you use it wisely you can get money very smart. You can eat money very smart na social media. But vazhinji mukatasa vazhinji kunobva suku inyaya dzenoizika akuna mari anodya kungorama nekupema mari yekudya cheche yekuti anozoti ndapiwa mari chero yekubva kuna zuka mazana zvakatooma necontent medicine iri kwei unowana munhu page chishandira $100 mwedzi wese. Saka unoti uri kuitei of which company kauya you can charge them 30,000 hati ndo mari tsariko. You can charge them $1.5 $30,000 chienda zvakadaro. Antimona ndo mari iripo ndo mari tsariko mazuva ano. Ruthi vara imwe phone taura hako ndoda kuenda mberi.
Alright, ndakutaura kuti Sisimeli kutaura chokwadika inangu apa ndanyatsoya nepfungwa dzako dzakanyatsuti kwesiri dzakanaka. Noti matangira ndaita dai ndichidaira ndichitanga foni. Inini ndiri mubereki akambostraguna nemwana akanga achiita zvemutoriro. Nyaya yangu ndakaitaura ndega, ndina munhu akandituma ende ndakandisindatumboona kana kochi. Ndikukuudza kuti vanhu vemutoriro panguva yacho kana achiita zvinhu izvozvo anotoda munhu anoita mwoyo murefu. Chikumbiro changu nemunamato wangu ende handina munhu wandiri kublema between Mama V kana Chipo the Trouble Causer vese vari two. Ndakazvimirira because I've been in a situation of ndakapedzera ndakuya vanhu vakangondoona ndakuonda ndikasara musoro ndikapedzera ndakutaura nyaya yangu kuti mwana wangu ari kuita zvemutoriro. Mutoriro Sisimeli unoda vanhu vanongoita mwoyo murefu monzwisisa. Chandiri kutongokumbira ndechekuti dei Mwari vapa Mama Vika simba rekungovo nepatience nemwoyo murefu wekuti Mwari avagaidhe vakwanise kutakura. Zvino hakuna chinhu chisingagadzirisiki. Mama V naSisi Chipa vese vanhu ava vari kutonida counseling. Kune vanhu ina handina chikoro chakanyanya but ndinyatsona kuti vanhu ava vanyatsotonida maprofessionals vanoziva zvinhu izvi. Ukaona ukatarisa Chipo ina mesingle parent, Chipo anga akatombororwa zvitori nani murume wake akazoshaya and chii. Patori nemaissues ari beyond zvinhu zvatinoona isusu pano pasocial media. Chandotongokumbirawo futi comment section ngatisamhanyai kupika masites ndapota. Because both parties are going through a lot. Mama V is going through a lot. Chipo the Trouble Causer is going through a lot. Saka zvokuti tobva tamhanya kana kuti ndotsimbirira Chipo kana ndotsimbirira Mama V, it is not helping panguva ino mucommunity yedu. Icho chikumbiro. Ende zviri kusanganawo naChipo hatisi kutozviziva. Munhu akauyawo pasocial media akataura ega akati anopota achimborohwa nechi aimborohwa asati atendeuka kuzayochi. Ina angofarira kubata mapoints kana munhu achitaura. Handimunono. Saka plus vanhu vezviro izvi, talking from experience yangu inini, they are very manipulative at times. Zvakutoda munhu atori trained to deal with these people. Help chaiyo pachiritori nehope. Inini munamato wangu as a parent akastrugula nemwana wake, indakana ndisina mari dzenamatrix dzema rehabilitation dzaidhura. Ndakamboinquire ndikaita maresearch ndikaona kuti mari dzacho ma600 yaitove 600 USD per week. Sisimeli mari dzekuendesa kurehabilitation center munhu. I rehabilitated my daughter ndega, but ndakatonyepera kuzungaira kwandinogara ndichitaura kuya kuti at times a lot of parents varimo mumacomment section vamwe vacho they are struggling. Nyaya yemadrugs haisi nyaya yekuti unoseka munhu kana kuti nyaya yekuti tingajaja. Handina wanzi kujaja. I'm not judging Mama V and I will never judge Chipo. And handina kana side randiri kutora because both parties are going through a lot. Munzwisisa. Saka inini chikumbiro changu kuna Mama V, don't give up on your brother. It is not an easy journey. It's not an easy route yekuti ingambomuko. I want to thank ndine shamwari yangu yeku UK. I will not mention her name. Pandakabudisa nyaya yangu akabva andibata kusera kati nhupi, it's possible, it's doable, but be strong. Akarehabilitate mwana wake ega. Guys, kana usati wasangana nemwana anoita zvemadrugs kana kuti hama yako kana kuti bhudhi vako kana kuti whoever ari the closest person mulife mako, your loved ones, you will never understand nyaya dze-drug abuse and chichi. I am not here to judge, but ndikutongonamatira kuti may God give both parties strength. Inonzi strength. Yekuti Mwari vape simba rekugona kuunderstanda zvinhu izvi kuti zvinofamba sei. Wega chaiyo mukambozvigoni. Sisimeli ndakatombotsanya ndikasvika pakupera ndichiti Mwari rangarira iwo ndichitipai simba, but Mwari vakabva vandipa wisdom vachibva vandipa nevanhu vakandigaidha. Kana usina munhu anokukocha Sisimeli, pasina kukocha
before Sisimeli, I used to fight. Ndikangonza kuti mwana wangu adai. I will say this publicly. Ndaiti ndikangonza kuti mwana wangu adai, ndaipopota ndichimupopotera. Kusvikira ndakanosangana neshamwari yangu iri ku-UK, ndinesi vari ku-UK vakarehabilitata mwana wavo vega. Vakanditi nhubu zvinoitika. Vakasanganawo nazvo. Mwana wavo anga akadai. Mwana wavo is doing great. Vakandiratidza mapictures emwana wavo, vakandiratidza nezvamwana wavo nhasi. Ukangoona uine munhu ari kuita madrugs, guys, ndokuudzai izvi hazvisi zvinhu zvekuti tinosekana kana kuti we invite mulife. Ndakanga nditone munhu wekuti ndairwa nemwana Sisimeli, foni yangu yekudhara yandaishandisa kudhara ndandatengerwa foni iyi nababaka. Dei kuti ndandinayo ndainyatsokuradzai. Ndaingoti ndikangonzwa ripoti, hondo yandaita nemwana wangu ndisati ndadzidziswa nemukadzi woku-UK vanesi havana kuendesa mwana wavo kumasenters. Vakaita mwana wavo vakandiudza kuti nhubu nyepera kuzungaira chizvininipisa ratidza munhu uyu rudo. Ndakaswededza mwana wangu padhuze Sisimeli ndikati mwana ndipei simba. Sisimeli inyaya yemadrugs ino, inyaya yekuti ndinopinda nemwoyo zvisingamboiti, handidi kunyeperai ndiri single parent ndisina mari dzekuendesa kumwana kudrug abuse. Sisimeli ndoda kuti mufonere mukomana anonzi Chibaba Sisimeli munyatsonzwa kuti pandakanotambira mwana wangu kuairport zvasina umira mushe Sisimeli. Pandira mwana unazoona kuti pamavika hazvina kumira mushe, but ndakaita chirindi Sisimeli. Ndikukuudzai kuti inini pamavhira vajaji ndovanzwisisa Sisimeli because I've been through a lot. Ndikasiyakwa nevanhu pasocial media ndataura ndikuudzei. Pandakanotambira mwana wangu kuairport, bvunzai anonzi Chibaba anogara achitaura kuti ezvinezvi mwana wako nhumbuka. Mukaona mwana wangu Sisimeli zvaike zvinezvika, mamwe vanhu vanogona kubvunza kuti pamwe it is a joke, and when it comes to abuse ndoinzwisisa. And ana munhu wandiri kupa kana kuti chiika. But Sisimeli ndakasagula ndikasafa as a single parent ndega. Ndabvisa mwana kuZimbabwe. It was not easy. Sisimeli vanhu kana munhu aine habit yake yaajaira kuita zvinotora mwoyo murefu. Monzwisisa? Zvinotora mwoyo murefu, but Mwari vakandipa simba ndikapusa, ndikazvininipisa, ndikakunda. Sisimeli nhasi mwana wangu ane basa. Ende zvimwe zvinhu kana even anonzani iye mukomana wemunyino wamama V, handidi kumujaja because ndakazoti ndagara nepasi nemwana wangu Sisimeli ndakanyatsoona kutoti pamwe pacho masingle mothers tinzwireiwo tsitsi. Kutaura chokwadi tine rudo rwekuti tigare nevana vedu. Vana vedu are going through a lot kusvikira vanopinda mudepression yekupinda muzvinhu izvi. Mwana wangu akanga asingadi, aitochengetwawo nevamwe vanhu. Sisimeli handidi kuzonyanyopinda deep, but ndakatozoona kutoti vanhu vaindipa maripoti ekuti mwana wako azodai plus mwana wacho kuti achizouya akudze kuti vanhu ava. Guys, let's learn to listen to our kids when they speak. Let's learn to listen to our kids when they speak. Ndikukumbira kuti ukanzwa mwana wako achiti zvakati usamhanya nekuda kwokuti kana kuti munin'ina wako kana kuti mwana wamai vako ati zvakati pamusoro pevana vako, iwewe assessa situation wega. Indaingoti ndikanzwa report ndomhanya nereport, mwana ndotomuvharira panze. I almost lost my daughter, but ndikuda kutenda Mwari. Inyaya yekuti hazvisi zvinhu zvatinogara ndichitaura, but when it comes to issues like this ndinotopinda nemwoyo zvekudaro. Aiwa, tinotenda. Saka kune maparents ese vane vana vari kuitawo zvinhu zvakadai, ndotonamatawo kuti dai Mwari vakupai simba rekuzvininipisa. Sisimeli handisati ndamboita izvi. Ndoda
Mirandi Ede Chibaba kana ari free anokudzai kuti tinotora mwana wangu airport ka azokudzai nezvaayo mwana wangu nezvaakuitwa nemwana zvinoda mwoyo murefu ende zvinhu izvi pasina Mwari neniwo ndega ndaimbozviita. Munzwisisa taditozo Eda Chibaba takupedza life ndakuinda ndakuinda sorry apo tinotenda Mwari kuti mwana ari pakanaka zvotoda kushinga zvoda kushinga sisimi alright. Right, vanhu vakaremerwa guys, vanhu vakaremerwa kunzwa kuti people are going through a lot. Even nyaya dzemadrugs itori topic one day yakazvimirira. Vabereki vakawanda vari papa vari kuchema nevana vari kuita zvemutoriro, but they don't know how to do it. They don't know how to maneuver around the situation. They don't know mari yekutunisa matriki hauna iye zvinoita $800 inenge usina mari yacho, right? Saka takuindirira mberi nokuti tikatanga kuti tivhurire vanhu izvozvi hatina kwatichaenda. Zvakundifotedza kuti ndizodzoka ndorova futi dzimwe 2 hours nesvika kuti ndimbotamburewo nefamily handiti, right? Saka ndo pacho patasvika right now panyaya iyani saka tichazoona nayo mamavhi, but zvemasamoni mi I don't know, asi ndazviona kuti ndizveshuwa ndizvechiadisana vasungisana it's up to them, vanongoita uya vari kudi yavari kuita ukosi tinei nazvo hatinei nazvo, right? Tobva ipapo handisika toda kuti ndimbopa nemavoice notes anoda kuplayera. Pane mukadzi akauya panapa watanga tiri kubatsira handiti watanga tiri kubatsira. Mukadzi akauya panapa akataura nyaya yake akati ndine vana 3 mwana umwe akadefaulta zvakadai. Zvazvo ndokumbokuudzai sometimes kuti sometimes hatingazviunderstand, but Mwari vanotaura so nenzira yavo, vanotaura nenzira yavo. So musi wekutanga tikati ngatindisei munhu uyu kumba, chekutanga regai ndigare ndangotaura panapa pachena vanhu vachinzwa. Pano kana tikati ukauya nedambudziko rako hatikupi keshisu, we don't give you cash in hand. We don't give you cash in hand. Kana tikati ukuenda kumba mai raisi chimbomirai kufona, mai raisi nombira kufona tipedze nyaya iyi kuti tichazodzokera kunyaya yemadrugs. Ngatimbomirai tipedze iyi nyaya, tingatozoramba chidzokera mashure ndine 2 hours chete handitika. So tikati tikubatsira, we give you a ticket, tikati tikuendesa kumba. Saka kune vava vanozouya ifunga tichanopiwa mari, hatipi mari panapa. Saka I got mamuchingona zvachone zvachingodhileya. Ndakatombotanga kutsvaga mari panapa paina kubuda, and then vanhu vanga vakutanga kuchibvisa manje, vachimubvisira mari mbijana. Mari yanga ichibviswa mbijana. Vachibvisa hava vachibvisa zoti manje vhiki rino mari yanga ichikwana yekuti aende kumba. Yanga iri kutokwana kuti akwanise kuenda kumba. Sezvinei boom ndobva ndaita message yauya kubva kune mumwe mukadzi, ndobva ndisendera message kuti zvikanzi Simeli, pane live yenyu yataona ndimwe vanozona mari kumasureka, pane live yemunhu auya ipapa akataura zvakati munhu uyu handika momuchenjerera. Ndobva ndati kunze chii, zvikanzi nyaya zvaaitaura anzi tiri kugrupu tese. Saka vari kugrupu rese anzi akatombobatsira, tikambotomubatsira gurupu retelegram. Kai telegram here ndofunga hanomaona akaenda kuZimbabwe kumusha akadzoka. Ndikati gozi nine zuro akasendera mapictures evana vakabvaruka miromo, vana vane maronda akazara muromo yese ichi avanga vanawo vese vatobvatsendera mapictures evana asanga ari paview once mapictures aya. Ndobva ndati kodi kuti uende kukliniki nevana, handiti akagumisira papa musuya yachiti indabvisa mari yangu 400. Handiti ndakamupa 400 musuya ndikachitsvaga imba pachinzi uya achiti achakwanisa kuti ndigare naye. Handika well akati haasati atsvaga imba because akataura nalandlord kuti vanozogara ogara imwe vhiki ozobuda. That means haana kuti Simeli ndakunzwa dzungu, please my sister sit still please, sit still. My sister imboenda imozoona chachimunyaka kudomuka, maybe mukaenda mukazona chachimunya munenge musingazivi, because ini ndikatogara ndiri still ndinokanganisika neti wakuda kungodai kuti zvinditiri andowana. Saka ndo zvakaitika papaya. Ndobva ndamuti right, saka ngatiplay maaudios tinzwe. Let's go to the audios and listen.
kugurupu uku kwavanga vari kusiri pano yesi Marufu kwanire mazvinzwa aka and the person went from a general child. Don't get the kids involved. Please. Panada was blasted and soda. Did I start? And never put out. And never put another voice of my equals with guys left side. I need some help with the other taking the schedule a day. Then so just putting the great with one man, she seems too much in the depot. She. Mufungwa ndiyatadza kumboza vanhu 1 2 3 1 2 3 guys isicho nakadai so kubva kwandakaita mugroup saka akakuta muzimu wanje ndakakuta magroups akawanda ese munzo ende ndakatonyarara zviri zvitoti stress like right now inyaya yebrother my brother like to me see akaenda kuforce achinyeba ari pamujivisi muromo akutsvaga madrugs only to find out this kuti munhu ari pamujivisi is homeless osakwaishanda haana kubhadharo akutsvaga madrugs ndoni yakatota nditombobuda magroups ndimbofisa ndimbostika because nditaakuza bhazi kuyakuno ndikagara naye then he betrayed me akabuda mumba akaita zvake nevanhu vaaita navo ndikamutsura so is on the street vanhu kumba nokwachitishandi ndokatsva mugutswa wekuSA if ever anything happens ndinosaroma kumama ndoni yakutondisitesa izvezvi that's the situation ndoto zvamuri kundiudza izvi I think 2 weeks back my Facebook ndakatobvunza I think ndikaro chokuti Facebook yangu inenge yahekwa because ndinozvikuitika kana vakusana messages kana nakusa zvavatoita Facebook yangu do you know which toona sekuti Facebook yakahekwa ndakatosaka akasana message kudya I think timaineke asina mari ndopada When I saw my comments, I just sent out. When I was talking like this is not me. It could be my Facebook, maybe I can't. So, I'm not going to go food. But I thought I put Sandamo Garafu. What will they? Whatever that is happening right now, fact kwangu nevana, I'm okay. But zvikuita kuneni vakuzibatsirike, I don't think zvinoita masimwa. And then the reason ndakatokutora magroups iyoyo. Vamweni munenge muchida kutaura paramba but kana zvazvokudzo chitende changa chakati, munenge mazokuzoti munopesa mangwana. Sana mola jeki zvoda kufamba kutodzana chana kumatipa mari dzerenti. Usaita zvizvo muda zvinhu zvabatsira munhu. I don't think I need any help kana. Unemana wangu triple. Utofamba ngoenda mukitchen. Ino wangu triple. I don't know what happened with my Facebook. Maybe someone hacked it. Akaita zvakaita. And one. Because my Facebook account hope. And ndina Facebook account wani. It's just that it's actually true. Me anoshanda nesita wani. Even if it's not represented. So please for me right. Mazwa. Please, and stop it. I'm okay now. For me, I shall not it. I try to keep this around. Yeah. I'm going to strong to pay to that around. And I die. They won't end around. You those watching the child and now my box. Right. So if I stay audio, kuma group kwabo uku. Kuma group kwabo. Zvekuti kurwara yemedications. Ndinoshanda mapirisi. Tinotonoshiyanika. Kuti vana vanova mapirisi, munhu mapirisi. Kuti ndaisa munhu kunze. Yona pita sana azobuya nhasi mwana ane 10 years. Guys, please. I think like people should put your corner or people that walk and since shall not turn around about groups, shall not turn around. Please, I remember now what I don't know what simple. Yes, upon the page I name, and I put that people said the page I name, and this now you put anyone can up. And this and this week, I don't know if sometimes I put the chances on one or I had a no, but what's on another materials.
Sara chokwadi. Kokona vana vamapirisi kwakatsva vanhu. Ule mwana pino wano kana chitora pirisi mapirisi oro. Vana vanotaura da. Vetiza kufunzira kuti malime medication yedu takafana medication yedu. Vetenzele kufunza. If ever kana chama please guys involve me right sada. Sada. Right. Saka kuma group ndine zuro kuma group kwawo iye akandifonera nezuro ndobva atisimeni kune hama dzangu ndoda kuti munyatso kuona team. I want you to see and watch and learn pazvinezvi. Ndobva nditi kune group rinoiswa nehama dzangu dziri kundipopotera kuti vakundiseka vachindiseka kuti hanzi wakaenda kunopeva mari paFacebook hanimaona. Saka nditori nestress izvozvi ndobva ndatomupindura ndichiti regai ndikupei audio munzwe zvandakamupindura inini ndichiti watichi wati vanhu vari kukuseka ndachitara naye ari kubvuma kuti ndiye hanzi isiriyo ndipika audio ndakamusendera unozva kuti handichazotoda ndikubatsire sei honestly ndine zuro kana uri kufokasa nevanhu vari kukuseka kana vachikubatsira ngavachikubatsira ivhu vanhu vari kukuseka because handifungi kuti iwe kana uine nhamo yako handiti nezviri kukunetsa you should be focusing pana vanhu vari kukusenda mamessage because havana chakakubatsira nacho. I would dena ndirinewo just answer them kuti makandibatsira nei muri kuti ndiri kukumbira yo kuFacebook ini wacho makandibatsira nei handiti unzwa toona kuti chii zvokubhuloka ndanhu asina kubatsira vanokubatsira nei chaenda tuye kusocial media ndechekuti ukanga usina munhu anokubatsira kana hama yacho saka vakaona kuti wakuda kubatsirwa vakuseka saka zviri kwauri chizo zvaunoda handiti chuza zvaunoda apa ini ndakakupa mari kuti unobhadhara rendi zvokuti wazoiteiwo ina handina pandichakwana dhiya handina pandichakwanawo nokuti handisi kubatsira iwe wega ndiri kubatsira vanhu vakawanda handiti chandikuseko zvino ndiri kutsvaga mari kuti uende kumusha ndizvo zvandiri kuziva izvozvo kana yakwana totenga matiketsi oenda kumusha so handichazivi kuti ndoitawo sei apa honestly speaking. Apa mushure mekunge anganditumira meseji anganditumira iwe achiti vana one muhombe uye akatozoita serious she's having maunzu mumhino and bleeding apa kwandiri kwacho I don't think ndikafonera ambulance they will attend. Mari yamakandipa ndakatenga chikafu ndikati sezvo kubasa richapiwa 500 rand Saturday so nezuro ndichisvika ndakawana vanhu vakagara panze vachitivakirwa dho chichichichi handowana ndo pandakapinda chiti aitwa group vari kusekwa mugroup vandamushonga togwadziwa notwa vasekwa mugroup ndine zuro ubva zvapera nhasi ndo pandazorisiva munhu andisira mameseji achiti simeni pane munhu yatanzwa tadidiscasa group so ndobva andiudza ndobva ndatombosine but munhu yakanzi ndakasendera pictures yevana ndizuro vane maronda ndikati bva ndandisendera pictures yevana vaine maronda chi pamusoro tukanzi ndangoti tikuudzei kuti akati akamupiwa mari kugroup Telegram be very careful because munhu iyeye ndobva ndisendera ndikati une anything here chekubackup nyaya yari kundiudza ndobva ndisendera maaudio acho asendera maaudio aya ndoteerera maaudio aya mamunzwa maaudio kuti anzi achitaura kuti kokoko inini handina achandinoda kubatsirwa nacho inini vana vangu tiri right nyaya ndiri kunetsekana naye ndeyabhudhi vangu kuvaita zvemutoriro vakatodinyepera kuti zvakati ndakashayiwa hope guys I had sleepless nights nenyaya yemwana kuti munhu anodhifoltisa mwana ane 11 years 10 months mwana asinga mapirisi mamunzwa ega nemuromo wake paaudio achiti munofunga kuti ndiri mai vasina kukwana here vekuti ndinoenda pasocial media ndinobva ndanotaura zvekuti mwana wangu anogwara kuti sinogwara hanimona titori right isusu amene achagwa kunzi wakatita mwana wangu wakamboona here vati wangu achino mapirisi handiti muri kuona so patongoita any red flag chakafana necho chino ndamubvunza kati when you came to us you never mentioned anything about your brother you didn't mention anything about your brother. You mentioned kuti zvakandiomera zvinhu zvakadai zviri kudai apo toti ndikutoenda kumba kwangu andiri kutogara nditori bhone vana vangu and then boom audio ndeyane zuro ka it's not like ndakudhara akubuda wangu kana pangoita one red flag chatongoitika kudai so I will not help. So I am just here guys to tell you tomuudza ona yeye handika kuti I am putting a hold on this one. So I'm here also to tell you guys kuti on this case yemsikana uyu nyaya yake yaita maburi. She lied when she came to us. I kutotara masependi akasiyana and muri kuona akutoti chakaenda kana ndakaenda kwaMelikopo even the respect she does not have. I'm putting this on hold. So pamari yake takatorezana mari mufunge zvototanga tifunga kuti angashinda kumba this week hanimona remember kuti vari 3 vaitoda mari vari 4 vaitoda mari yakati hanimona yanga yatokwana kuti this week vari kuenda kumba but I'm putting a hold andika pamari saka mari iyi iripo
guys, kana ukaisa mari pamusikana uyu andika you can come here and claim your money, you'll be refunded back your money handika, or else tikupawo tine vamwe vatati navo pano vangu vari pastandby yekuti vanokwanisa kubatsirwa handiti maona vanoda kubatsirwa, we can divert the funds kune vari kuda help chaiyo andimaona. The same applies nekuna mwana wangu Tandasa anditika Tandasa, I've been talking to her zvese kuseri zvangu nichara even paikanda mavidhio ake chichati mama don't worry ndikuitira engagement yangu yanga yaderera chichinzira ndokana mapictures epure kudodo tatisina basa nasvo andimaona chero zvaiita chinodzati aiwe chaita yauri kuita andimaona, but ndakamupa time ndikati wangu tsvaka munhu ticha sotera kwatakaita mari yako iripo yekuti ubhadharirwe ticha handitangosarwa tione ticha titauri naticha uyu utomupa mari yake otoka kubatsira kuti uende kuchikoro handi akambotanga chiti ticha chikoro zviri kure chichichi, so dzanga dziri statement achi ticha handisi kuvawana haina handizindoona kupi ticha ticha zvizvo zviri kunetsa zvaticha handisi kuvawana ndicharamba ndichingotsvaga ndobva ndazomupa deadline last week ngati look tikasvika 2 days, I'm giving you 2 days now, dzakasvika 2 days usina kuunza ticha anomaona ndirafa also divert the funds to those in need, because kune vanotori in need zvemashuwa. You are not serious because probably zvako zvadzokera pakuadvertisa zvavamira paright hausi kuona katotaura naextend semwana ndikati hausi kuona importance yekugona kunyora right now. Ndikuudzei guys, right now tatakataura nevezino driving school mufunge vava vakatomumirira kuti kana akugona ochiuya kuzino. One of the diaries was paying that driving license iyoyo, ndiye pane munhu akachibhadhira malicense iwayo anomaona. So vezino tatakatotaura navo vanga varipo, and panga pane mari yake yerent yemarent house yanga iripo. So I didn't tell him all that nangoti tine mari yemalicense, tine mari yaticha yemalicense. I didn't tell him kuti kuzinoko kuri kune nje wakatomirira kuzvimu kwakagona unyara zviri basic wakamirira kuti inde pakunodzidziswa practical cheke chaiko andiona, and then rate handina kuenda dini ndazvitaura andimaona. So ndakangonyara, so pakangotanga kuti ticha wacho ari kunetsa plus ndinoda kututa ndotama bva kuno kwani ndinoda kuenda nogara kune imwe nzvimbo, saka ndikuona kuti ndikatsvaga futi ticha wacho naiko zvino ndichida kutama kuti ndiendewo kwakati kusiri kumaseva sterek zvinhu zvacho ndobva ndatoona tika mwana uyu haasi kuda kuenda kuchikoro handiti, so zvokuchikoro hanga haasi kuda. So pakadaro ndobva ndatomudza kuti right, we had funds dzatatinadzo and we are not releasing anything to you. Takutodhaivheta akatomudza zvakanaka, takudhaivheta kune vari in need vatoripo, ndoko tochidhaivhetera koida ikoko. Iwewe you were given an opportunity, a chance by God kuti uchinje life yako mbijana. Driving ndatati kuda kukuona uchizodhiraivha pamberapo, ingave mota diki ingave rori, watangira pazasi uchitora zvako license yemota diki unenge wakuziva kumberi kuupgrade tora license yako yerori woitawo life noupenyu hwako. Kune vakawanda vasingagoni kunyora kana kuverenga asi vanoita mabasa emaoko. Andika mukoma chale vanogara chara pana patina ndigoni kuverenga handigoni kunyora, ndisaba vakazonchia chiti mukoma chale muri kuverenga sikomenda ndanyora maverengerwa ndani still pa life because vakanditiwa havagoni kunyora animaona, vakanditiwa havasi kugona aiwa zvekutsvaga tuta izvozvo akatotaura kuti no. Saka zvokuzoti kana ari loketa anga atori maexcuses ai angovewo maexcuses, ndakatomuudza ine anga atongovewo maexcuses animaona. Ndakati mukoma chale cheche havaiti zvavagoni kuverenga na kunyora, vakaita basa remaoko rekuwelda. Right now vanowelda animaona, right now vari kutowelda, vari kutoita basa ravo andika chero vakazobva apa vakaenda kumusha vakangotenga welding machine yavo, he will just continue zvinoine chikoro izvi animaona. This is what we wanted to do kuti timuempower since tatakabatika nenyaya kuti kusagona kunyora uku tikati akangonodzidziswa zvinhu zvegrade 4 anogona kunyora. Munhu anonyora zvinhu zvegrade 4 anoenda kunodzidzira kuita zvemalicense andimaona, oita zvemalicense. So ndozvazvinoita pana here unogona kuuya kochiti wakadai, asi Mwari anozongotaura because hatimhanyi zvokudaro, Mwari vanongotaura. Kana zviri zvokuti chokwadi handiona zvine Mwari mukati hazvina kana chitsotsi, mari yacho inotobuda ipapo mangwana tinoenda tinzwi any feedback. Ukaona zvichimboti delay okay kumberi kune zvimwe zvichizoitika seizvozvi. Yes, you saw this coming mamilo, but isati pariri vanhu because somebody was saying this. We give people a chance andika then also totozozviprova tega zvina zvingonzi ipapo unoeta out of inonzi irrational thinking animaona, and then zvozobuda somehow. So we take our time tetichiona andimaona. So as much as zvano zvaitaura zvokuti ndichazotama
kutsvaga ticha kumwe but haana kudaro akatoti zvakona mama hani zvaticha ndazvitadza izvi zvaticha ndazvitadza takuisa mapanzo neumwe akati alright mama iripo mama wangu asi musazondirasire chingutaura akati awa hatirasani mwana wangu tinenge tichingotaura hatimbonasani animona we parted ways in a very good note tichiseka so tine mafans atatinawo they were meant for Tandaza and we've got mafans that were meant for this lady animona atinawo so we will just tangotaura pano padiaries I think tine vanhu wobva macases okuti izvozvi tine umwe wedu watitoziva anogara mucomment section but ndofunga for the past week or so haasi kubatikira because of situation mwana wake akadzane kwa inonzi vertigo meno mapepa andakapiwa kwadokta chichi saka anoti kudonha meno vertigo chichi saka atozadaenda kuoperation and what panzera chikoro nekwaisira ati angasaendi kuchikoro aidziswa kumba ndichi angati maextra lessons kana maprivate lessons kumba angati maprivate lessons kumba saka aidzidzira kumbaka handi wati taende kuchikoro tinomunyadzisa here tati chingoti anodzidzira kumba vari tu kumba chidzidziswa animona right saka ndo pacho patagumira so we still go tine vanhu vakawanda noda help dzichauya ipapa chako cheko papa kungoti tiamenya chapapika 6 ndofa utibude iko yako izvozvo 6:05 dzichiripo ndofa ndizobuda ndiende kunikira uko pane nditinono nevanhu 2 pane vanhu vandibata nhasi mukadzi andibata ari kuti itime ichiripo ndogona kumuedha nyaya yacho ameno nyaya yanga ichitenderera iri kutenderera itori nyaya yanga ichitenderera but andibata akazvindotusa kuti ndove kunyaya iyoyo nyaya itachingoiona chiti ndanyatokomendawo ndisingatozivi kuti vanhu vacho vachauyawo kwandiri animaona vanhu vacho vabva vauyawo kwandiri hanzi iwe uchadiseo license hatisi kuitisirana malicense edu pano tatingotaura iye kwaari seboy child akura asangoni kunyora asangoni kudi kuti akaita license inomubatsira so murana ndatoti kuita license ka iluxury and uyu yakaisitatisona option ndoti ncheka chatakwanisa tumitirewo kuti akwanise kuti afanane nechivamwe varume animaona guys panzi paita starpat pane starpat gaidza dzisirewo starpat iyo saka ndo zvaita timire ipapo saka tamira pano guys convey the monies kune vamwe vachauya vanoda kubatsirwa pano vanditika vane ende ichatanga yatomboverifyiwa kune verifying team yaya yonyatsa kuongorora yodzifambira yoongorora yoona kuti hapana here kana any loophole mari hatirelease zvekumhanya vedu ende kana kwauya pano chiuda kubatsirwa kuita chipatara guys tinobhadhara kuchipatara direct ndati mupambatimbobatise thank you master senders mairesi ndichakuedha ipapa manje tinobhadhara kuhospital straight that's where we pay the money kana iri mari yekuti uda kuenda kumba yebhasi tinotenga tiketi rebhasi tokuza tinakwira bhasi rakati uchapuwa tiketi rako wakwira bhasi hanimona saka kune vanogaya chefuma tichagaya kuti vadai zvakafanana nenikiri ndine mwana akaenda kuzimbabwe yaya praise akaenda kuzimbabwe mwana akasvika kuzimbabwe anotaura neni mwana asvika kuzimbabwe papai akabhandisira meseji akati mama ndasvika kuno ndakasvo zvakanaka ngatambira zvakanaka but vatete vati havachisina mari yekuenda kuchikoro ndakaisa audio ndichipopotera vatete ndikati aiwa tete takawirana kuti mwana thank you nyembesi bernard thank you takawirana kuese kuti mwana ari kuenda kumba makati mimi auradza kuti mwana aende kumba ndibhadhira school fees ari kumba tikati yes mwana ngachienda kumba anodzidza kumba anditi zvino mwana asvika kumba maybe makuda kutora advantage yenyu yekuti nokuti makaona kuti ambonzi madhadzi mwana misodzi pamatamba maakuti semufunga atiti izvozvo school fees you said you're going to pay school fees hatina kuoffer kutobhadhira mwana school fees we didn't offer that takati tikuoffer kuti mwana aende kumba andika kana mwana aenda uyu nove uyu ari mucomment section kana mwana aenda kukumba anditika imi mobhadhira school fees anditi then tobatsira maybe pakungoti mauniform nebhuku totatange life but otherwise hatina kuti kuendesa mwana kuchikoro we did not say that here so handidzi kuti mukuchinja ndakatatsira audio chitovabhemera but I don't think kuti makuchinja mukuitei we are not going to be taken advantage of tete ndakavaudza we will not tolerate that and then vakandipindura kuti aiwa ndiri ndandichindisa vana vangu kuchikoro sajanuary ko zvinezvi ndangoti for now because vana vakubhadhira mari dzakati wandei for now because ndandisina but ndinozobhadhara ndichabhadhira mari dzeschool fees but zvaizvozvi tichitanga kudai so ndasenda mwana kuchikoro mari yakati mwana kuchikoro chakati saka ndaona kuti panguva iri handina indobva ndati kune mwana uya alright zvotoita pano inaotsvaga nzvimbo yechikoro wawana nzvimbo yechikoro iwewe then uchandiudza
uri kuziva noti chandakaona pana tete sorry tete kana muripo but this is the truth chandiri kutaura pano ichokwadi chanditaura kana muripo mucomment section chandakaona kuna tete vakaziva kuti kune mafunds akanzi ndeye mwana aya takati ndeye mwana kuti tibvise misodzi yake so tete now was hate kuti vabvise school fees yavo vava kuda kuti mwana ashandise iyoyo yemwana yakanzi ndeye mwana ichibhadhara school fees yake tete ndozvanga kutina nhamari ndoti ndo zvandakaona inini personally because zvakaitika kuti ndizive zvandakuziva kuti mwari ini zvinhu zvinofamba namwari zvedu panapa because ministry ndewamwari hausi wevanhu mwana uyu achipedza kutaura neni ndamuisira maaudio tete vanoshamisa moza zvaakaita maaudio ndakamusa ndirakabva maforwarda back kwandiri akarasa instead kuti aivachimwaforwardwa kuna tete anoona kuti tete vaone kuti vapuwe response kuti ndapindura kuti chii mwana akabva aita mistake akabva adzosa maaudio mameseji kwandiri ndobva wadzosa mameseji angu asi wangoforwardira kuna tete akatonzi forward wangomusa kuna tete here waita mistake wadzosa kwandiri andiona ndobva atoditi tete ndivo vanga vatindira kuona vanhu kuti kana ukavaudza maresponse akona kuti kudii ndobva ndopatakatinona tikati aiwa musati tange vasina kukwana handitika matotumira mwana kuti udzasimere zvakati sezvinoita mwari mwana aita mistake achida kusenderai response yangu abva andidzosera inini response you don't do this hani muri kuona so handizivi kuti vanhu vana vezimbabwe munoda kubatsirika sei I don't know kuti munoda kubatsirika sei this is the conversation yaitotaurwa yavaitoudza mwana vakati ne mwana ingwenda anodza sisimeri handika uzotipa response saka ndichifunza ndandamupa anga atodzosera kuforda kuna tete ndobva zvadzoka bheki kwatiri animona ofuti tete vakasapa kuti vatumire mwana animona kuti ndanonzwa kuna sisimeri zvakati vaikwanisa kungotaura neni noti vachiuya ndo vakatanga kuuya kwandiri she approached me she didn't send mwana she came directly to me I am saying this madiaries andika but I want you to know kuti I'm not a walkover I am not a walkover just because I take my time to help you people you don't have to take advantage of people that helps you. And do you know the stress sometimes that we go through nenyaya dzenyu tinobatikana tinoona nemwoyo tine ma-emotions tine ma-feelings tinosvika pakubatikana nedzimwe nyaya dzenyu handika wedza nenguva nenyaya yekuda kuti believhisana tichika handi takatengedza chiyakatanga anomaona musa amudaro because obviously there was a conversation that ndakavaudza kuti manga muchitotaura nezvangu kuseri nemwana mukatotuma mwana tichienda muna simeni mwana wamuri kutuma uyu muchandisa mwana chienda muna simeni unotaura zvakati handika kuti tete vakundudza havasina kana mari kuti muone kuti ndicharesponda you thought muchaitaura tichabhadhara ndo pamane mhinduro yenyu but you said mwana uyu ende babake vachida kucancel mwana uyu babake vane basa he works kucity council so did I do wrong kuti nyaya yenyu iuye titagadzisa nyaya mwana adzokere kumba was I wrong so you see people sometimes they abuse you they abuse your heart they abuse you umwe ndiye kunosvika kuti kwameluko munofunga kuti takaita you know we are still in the process of helping it. If mukaona age yake you be shocked mnari kuti kwameluko you be shocked but kana vachiuya ino yasisimeni anovada ine respect then they will show their colors later on. We now know these things, guys. We now know these things. At least the mother was better because mother same time chingoti mama chidipa yawo mari yaebhasi ipapo kabva ndositumirwa kesend havana kudelay handika vachitoita mari yavo vachitoti mari yangu yavepo. But to tell you, honestly speaking, disappointed me. I was not expecting this from you. Do not abuse people. Don't take advantage of people. God is watching. Munovhara zvinhu zvenyu zvakawanda nekuda kwezvinhu zvamunenge muchiita nemwoyo wenyu yamunenge munawo. You block your things. Mangana mudzoka muchiva zvazvisi kunifambira handika because ndogara ndichiudza kuti mari dzinonamatirwa. Vanhu vanonamatira mari dzavo, guys. Hakuna munhu anongonagira ngomudisa mari chingo pamunhu pasina nyaya kutsvaga kuna Mwari. Munhu anenge achitsvaga favor yake kuna Mwari. Anenge achitsvaga nyasha dzake kuna Mwari. Umwe ari kuchemera vana. Umwe ari kuchemera kuti vana vangu Mwari honai ndokumbira kuti umwe ari kuchemera imba yake kuti Mwari imba yangu iri kuparara. Gadzisa imba yangu ndiri kudzvarawo. Umwe ari kuchemera 2026 no mari ndiri kushandira pasina. Ndikumbira kuti mari yangu ite chinobatika. And then you want to take advantage of that imimi. Moda ari motora. Imari dzinenge munotukwa nemari idzi. Munotukwa kuzviunzira chituko nemari idzi. Hakuna munhu imba yakazara mari wokuti anongompa zvinotonana sei wiki nezvazvi. Vanhu vari panapa kutambura vari kushanda. Wokuti ndokumashita kuti zvavatoitawo vachitohasilawo kuti vakwanise kuti kurarama. Ona nyaya osacrifice kuza 10 pounds because ari kudzvara. Ari zati mukudzvara muchakohwa. Ari kuzviziva. And then you just come here and want to take advantage of people. It's wrong. It's wrong. You people, you need to stop it. Animona, musadaro. That's ndikudze. Don't do that. So, ndakabva ndakapindura mwana ndikati, you know what? Inotsvaga nzvimbo yechikoro. Kana wawana nzvimbo yechikoro, wouya namari receipts ekuti wana nzvimbo yechikoro. Pamari iya yauri kuiziva yakapiwa nevanhu iya,
ndopotobvisa school fees tobhadhara straight kuchikoro. We are not going to send you mad yako, yes, but tivako ndozvavataura nti vanga vakutuma kwandiri atika saka chinanoudza kuti vati pamari yakeyo yako yaenda kwatichabhadhara school fees kuti tivenge chato wamboenda kuchikoro, because the reason why wakakontributiva ndekudzi ubviswe misodzi yawaichema kuti ukwanise kuenda kuchikoro sezvinoita vamwe vana uri mwana mudiki. Anditi tobvisa ipo tobhadhara school fees wotipa maakaunti tesu tobhadhara school fees, tabhadhara school fees tobvisa emauniform totuma Karen ariko kugweru oinda newe achikupika momutenga mauniform yasara ndoyowopuwa woitawo pocket money yako chienda kuchikoro. Kana muchifunga kuti kune extra money charezwa for you takatopedza ndikabva ndamuudza. So right now takamirira nzvimbo yechikoro kuti tione kuti achadzoka achiti ndawana nzvimbo kupi zviri kufamba sei, ende mugare noti mugare makaziva we pay directly to the school. Ani munoona we pay directly to the school. So musaite henyu zvakadaro zvemoyo wamunoda kuita uyo wakadaro kuti munoda kuya pana pamunoda kuita play around us kana social media mufamba magroups muchi page rino ihombe it might appear very small kwamuri. This is one of the biggest pages kudarika vanhu mamillion. Page rino rine ihombe kudarika vanhu vane mamillion followers. Page rino ihombe zvekudaro unouya kauchiti ndosachiti uyautaura wega nyaya yako palive because zati inyaya live idzi kana ikaitwa vanhu vanosipungaoni kucheva chaiona kusora mangwana kune vachaiona mangwana vanhu vanotedza malive erai vanotoita mabasa vakaisa maearphone vachitedza malive vachiteerera malive. So you never go scot free. Hazviiti. Kune anotozouya nefeedback chete kuti nyaya ndainzwa anogona kuinzwa late but nyaya ingainzwa ndosaka chidelaya kureleasa tinotodelaya because chitoziva kuti nyaya dzepapublic idzi kana pane something somebody kana pasina zvinongobatsika zvakanaka kana paine something chete pane zvinoitika somebody will just come and say whistleblower comment whistleblow kuti ndimboongororai munhu andimazviona. So we've got funds that we have. Yemwana job isi yakadaro yemwana ichasiwa yakadaro ndeyemwana uyu awane nzvimbo totobvisa pane yake kuti bhadhara school fees kuti mwana aende kuchikoro because chinangwa chedu choti mwana aende kuchikoro otengwa uniform ipapo uchienda nakadi unotengwa uniform mutora palive vachinzwa kuti kana pane panoda kuti work around metsimoza kuti mauniform achanotengwa nakare naiye yu size yake ozopiwa chenji yake yasara kunzi ndo yekunza kuchikoro right. Ngati ndipfurerepo chikudzai ndikai ndimbotsvaga mukadzi yetime ichiripo anogona kuuya ataure nyaya yake because iye handidi hangu zvokuitiswa tachokwadi ndaitotaura imari dzevanhu dzamunenge muchida kuda idzi imari dzevanhu including me tesingadi zvinhu zvakadaro. Makomenzi angu achafamba mone makai makomenzi angu mira. Hello muri sei Makadisi sai. ndiri right ndiri palive. I know kuti you are not one of us. I have never spoken to you. Maybe you just know me because wangoona ndichingotegwa or something like that, but you are not one of us, right? Yeah, it's true. Ndakangoona mategwa Right. post ya Mo Boys. Right. Nyaya yako yakamira sei? Point number 1. Okay, inini ndinonzi Rosemary Navretu. Currently I'm in South Africa. My parents vari kugara kuGweru panumber 20 Peter Folk. Vakaevictwa mumba mavo 2004 due to a case yarikaiswa briefly post ya Mo Boys. And we've been trying kuenda kumacourts kuti nyaya yapinde mucourt, but it's unfortunate kuti so far isati yapinda mucourt, asati apiwa macourt dates because mapurisa vakafaila madocuments ese vakaona kuti nyaya iyi pane fraud yakaitika. So tangomirira court kuti itiudzwe toita sei, but tabudiswa panze vanhu vacho vakati evicta vakambotrya kuti tibve pajurahall tikaendesana futi kumacourts. Court ikati aiwa havakwanisi kubva pajurahall kusvika nyaya yavaita sei yapera. Saka sofa nyaya yedu haisati yapera, and mama vangu nadhedhi vangu namainini vangu nevana vari kugara panze.
Okay. Saka kana nyaya apa pamutaura kuti nyaya yedu iri pakosi and everything. Help yavamuchida kwatiri ngavei. Tingachidawo help yekuti kana chikwanisa kuvhurirwa GoFundMe account because panoda kuzobhadhara advocate. Nyaya yachona inenge fana kuenda further. Takambotry kubetserwa nema-human rights lawyers. I cannot mention names for now, but some of them, they failed us. Some human rights lawyers in Gweru. And isusu chatirungoda is justice. Because mama vangu havatauri, she's deaf and dumb. My dad is hearing impaired. Saka tikutongoshayiwa vabatsiri chaivo because my human rights lawyers haifana kutimiririra. It turned out to be something else. Isusu hatina mari yatinayo. Inino kutoya kuno kuSouth Africa ndakatoyawo for greener pastures kuti ndibetsere vana mama kubhadhara malawyers. Because zvinhu zvanga zvatotiomera. Right. Yeah, I just saw it briefly, but kune vana veZimbabwe vakatenda panapa kuti want to know what really exactly happened panyaya. Okay, there's this other guy. Handizoti ndotaura mazita here. Zviri kwauri kana kusataura kana kutaura zviri kwauri. Okay, pane mumwe murume anonzi Noble Magoo. He's well known in Gweru. Akajuta ma-title deeds. He conned my father ma-title deeds emba kuti atore loan kuAgribank, of which zvakazodiscover kuti anga agara akatotora loan kudhara akashandisa ma-title deeds edu kukava chipande chake chechikwereti chaanga nacho kuAgribank. Saka imba yedu yakambaita sei yatengeswa neAgribank, but nyaya iyoyo payakatombonetsa I think 2011, manager weAgribank akatodzingwa basa because nyaya iyoyo it has been going on for 4 years. Ichingonetsa. Manager weAgribank akatosvika pakutodzingwa basa because zvakaonekwa zvikatresiwa kuti hakuna zvinhu zvakambodaro, imba haingotengeswi sekuti muri kutengesa mota. Alright. Pane masignature anofana kunge aripo. Izvozvo. Saka unozita kuti zvakaonekwa kuti hapana. Alright, my-title deeds akasvika sei mumaoko vakamupa sei? Noti you can't just come to me kuti ndipe ma-title deeds ako ndotongokupa ma-title deeds akadaro. Zvitii zvakaitika? Okay, my father ivavo like havasi stable even mentally. Zvakatoenda zvikatonoongororwa even pama-files edu everything is there. Munhu asina kunyatsokuita right. Saka he conned zvandambotaura pakutanga kuti akamukona kuti ndokumbura ma-title deeds ako ndomadzosa after 2 weeks pane zvandoda kukavha kubank. But ainyatsozva kuti munhu uyu haasi right, haana kunyatsokwana. But ona mwana munin'ina wangu kana kuti mwanangu tiri kugweru chese handiti baba havana kunyatsoita right handiti asi vakanoziva chii chinonzi ma-title deeds vakanofendenyura because haisi pachena kaya unenge vakatomaviga vakanonyatsonotsvaga pamapepa vakanotora chakanzi title deeds vakapa munhu. Ndozvakatoitika. Havana here kwakaita ma-title deeds haana kutaura chokwadi kuti iye angagara nechikwereti kuAgribank. No, nyaya yangu iri pakutarisira kwema-title deeds achipiwa munhu wavasingaziva vasina kukama naye vongomupa chimwe zvinotokatorana kuti title deeds. Ende handingati ma-friends, vanhu vanongozivana zvazvekungoti mugweru, but akangoteka advantage ekungoti this person ndozvaari. And anonzwira kure, vanotonzwira kure, he is hearing impaired. Unotoita kutotaura uchitoshedzera kuti anzwisise, he is not stable. Vanonzwira kure but vakaanzwa kuti title deeds. Handiti chokwadi. Vakaanzwa kuti title deeds. Vakaenda vakanotora munhu wavasingazivi vakangosvitsa vakambonyatsokutarisa kutsvaga chekuti unyatsooti havana here kana anything vakapiwa. Ndichidi pane zvodai ndofanira kupa apa iwe ndozodai because it's not amen. Anything chacho chavakapiwa chodai vakapiwa something chiri valuable taigona kutozviona. Hapana kana anything chaakambopiwa kana mari or something. Hapana, chodai mari yacho vakaipiwa taikwanisa kuona kuti yashandei kana kuti chii. Hapana. Apa kuti anonga asina kuirada vasambomuziva akangouya kuda kuenda ndande baba wako pavanhu vese akatipei nevendidzi. Vaitongozivana kustudio because vakambosangana kustudio aita zvekuimba. Noti zvekuti ma-friends, handingatonyepa kuti ma-friends. Havasi ma-friends.
asi munhu iyeye akatombodzvutawo imba yeumwe munhu but not the same way kuSouth Downs. Andori neimwe kesiwo ndozvaanotongoita. Haisi imba yekutanga yaakajuta. This is the second house muGweru. Saka imba yakabva yatengeswa neAgribank. Ndobva bank vanhu vakatengerana ndo vakapa eviction order. Vaigara vachitotipa ma-eviction order tichitasei tichimadefend. But ike zvino muloya wanambotaura kuti watati naye wehuman rights. Zvinhu zvacho zvaita kunge zvinika kunetsa mukati zvinika kutengana nekubhadharana. Because pesa pataimbodefenda nyaya tisingabudisi panze tichingodefenda. Last minute yekudefenda case takatozoona kuti pane chitsotsi chakaitika. Saka makaburitswa nani panze? Nema-messenger of court. Saka iye muridzi wacho akatenga imba akabuda here akapinda here pamacho? Haana kupinda izvezvo hamuna munhu. Akangoisa vanhu kucottage. Cottage ndokune n'anga iri kugara kubheni mune imwe garage mune muziyero arimomo. Peter Folk iri kupi? Riverside? Iri kuAthlone. KuAthlone. Ha? Saka muri kuenda koti rini? Hatina kutombopiwa court date. Hatisati tapiwa court date pesa. Saka zvinhu zviri panze so? Zvinhu zviri panze zvimwe zvakatofa because ma-messenger of courts vaitoita zvekutokanda zvinhu zvichifa. Handifungi kuti pane chasara kwacho eni zvinhu zvese zvakafa. Zvimwe zvikanayiwa. Saka nemvura iri kunaya iyi vanenge vari panze? Vanenge vari panze. Matende vanotoita zvekutodoneterwa nevanhu. Matens acho matens acho nanimozotona kana kuchipisa vanotongobika mukati imomo negasi kana kuti nemoto kana gasi pasina nemoto. Haipa hamuna court date? Court date hatina. Ndozvimwe zvataenda kudetserwawo kuti at least tikapiwa court date because zvino nemvura iri kunaya vanhu vakarwara. You guys need a lawyer. Apa takupinda kise kutsvaga lawyer anoyedzogona pro bono kukumbira takuitirai mahara ambofanira kuitirai mahara gweri ikoko ambofanira kukumbira aite 10 over interdict iwe kuti mubude mumba oita 10 over because pakaipa ndakaona hangu mapictures acho vari panze zvinhu zvakawaridzwa nevhingikiri. I was like wow, vanhu vanorara sei chokwadi mudaisa munhu kudai so. Pamvura yacho iri kunaya zvisingaiti. Ndikuziva. Right, I'm just taking a bait panapa. I'm adding another lawyer. Since uri wokugweru mwanangu, you might know this lawyer. He's a Gweru, very, very good lawyer at Gweru, very prominent lawyer. I'm just trying to aid him here. Nditokumbira panapa timbonoti angatibvumira kuitora pro bono here. That's the hi my friend. Hi Mr. Garikai, how are you? Uri seiko chimwe changu? Uri seiko mvura pagwere? Uri paHarare. Ezvo uri kuHarare? Sha. Oh, right. Saka kudzokera kuRini? kuGweru. Maybe on Friday. Okay. Wangu ndauya sha apa ndauya wangu shamwari ndatouya uri munhu wangu shamwari yangu chokudaro iwewe ndine mwana wandinaye pana mwana shamwari foni imbomita foni yako because ine noise kumasure foni yako ine imbomita foni yako please can you mute your phone baby girl. Alright. Mute foni yako ine noise mbotsara nevakuru avasimbi dzebasa idzi. Sha ndauya kwauri wena shamwari izvozvi kutorana ndakatohwarara wangu. Ndine case yandinayo panapa ndedzemudanga idzi ndekuGweruko. Maybe wakatoiona inongozanyatsotenderera maybe wakaiona because maloya mazano munenge muripo pamasocial media timu rako vafana vako vanenge varipo and stuff like that. Nyaya yakaitika kuAthlone uri kuiziva nyaya yemumwe mudhara wechirungu so ane mukadzi wake vakakandirwa zvinhu panze. Yeah, that one been going on for years. So tell me, what do you think about the case? Yakamira sei?
I think what do you think about the case? I can say. That case, honestly, tikanyatsova legalistic pakaitika era concerning nyaya yekupa munhu madhidhi atore selon. The guy akaita acted in a fraudulent way. Okay. And he is the one who is liable. All right. But look here, the property belonged to someone else, a third party, who did not benefit from the loan. Who gave the asset as a result of trust to someone who was not trustworthy. So, at the end of the day, the creditors went for that asset and sold it. I understand from a moral point of view, everything that happened is very wrong. And also, there's an element of criminality on the part of this guy. But look where everything was done as a result of trust. Yes. Yes. And the fact that did you hear that the guy? Did you hear that the guy? The fact that he said property now because he trusted maybe a friend or a colleague, but he went too far in terms of his trust. It is something that should have been reversed. But I'll tell you, the creditor here who advanced the loan, he had every right to proceed against that property for recovery of the outstanding amount. Why? Because they didn't know the arrangement behind. Okay. Yes. They thought everyone was acting in a bona fide way in the transaction. Okay. Yes. If I give you my car as security, if I don't pay, you obviously sell that car. Yes. But if it then happens with that vehicle actually belongs to my young brother, I can't say this. It's not your fault that you have sold it. Yes. Because they've been given that vehicle test. It's security for a loan advance. Okay. It is a pity that something like that happened, and I sympathize with that guy a lot. But yeah. So do you think anything can be done? Do you think the reversal can be done here, considering it has been happening for years and where they are right now? That transaction. To reverse that transaction, it's not possible to reverse that transaction. That can't happen anymore. What can only happen now is to proceed against this guy acting in a fraudulent way. How? I think his name is Noble, is it? Yes. How? Yes. How? To sue Noble. This Noble? Is to sue him for compensation of the equivalent of that property, of the Athlone house. Okay. Whatever it is worth, it's value of that property. Okay. Sue Noble. Go against him. Okay. Now I don't know. Look, there is what is called prescription. Yes. This is obviously a debt. This guy is owed X amount by Noble. But if this debt has been there without being followed up for 3 years, now you can't follow it up because the debt would have been prescribed. Because there is prescription. Chikoreti chikagara for 3 years. Chisina kuteverwa. Hachabhadhariki. All right. You should have done so in 3 years. Okay. After which period it expires, like expired. Prescription means the debt is expired. Okay. Yeah. Ooh. So the only shot that they have here is to sue this Noble guy. Yeah, but
assuming that they are still within the 3-year period that I'm talking about. Was anything outside that 3-year period? Monopoly, they're not prescription. So nobody should have been sued within a period of 3 years. Oh, that means 3 years. It's now over 3 years. Havachakwanisi kumsuwa. Hey. You can't now. Hey. You can't. Because for all the time that I've been hearing about this story, action should be taken against for recovery of the value of the house. So, if everything has just been talk without any action, it's a pity prescription will not allow recovery of that debt. They will not get anything. Yes. Apasha ndopatata ndopatata kutora kuti aiwa garika anotipedzera masports anopedza masports apa. Very possible that within a 3-year period. Yes. Would have proceeded against Noble. You know, we have discussed in a case with other lawyers. It's not a prospect of success. But if you give someone a title deed, you by reason of consenting with the property security. Yes. Then you can always proceed against that person in the event that your property has been sold. But if you are cheated, if you are cheated by that person, that is fraud. But you must still act within a 3-year period. Okay. From the date that you have discovered that something has gone wrong. Yeah. Now ndabva staka ndaperekwa manje. Ndabva ndatostaka. Isusu takastaka kudhara malegal circles about nyaya because the story has gone round within the legal circles. The people have discussed about it because it's a story, it's a heart-rending story. Exactly. Story to say. Exactly. Yes. And if you hear about it, you think of a solution if the person involved is not your relative. Exactly. And the day vakauya kana vakatsvaga help zvavaita zvokudiwa kamhanya kwatiri isusu tinotopisa kazvodaro tinotopisa indopisa kahilari zvokutodaro nevakamhanya vakatouya kwatiri isusu takatomhanya kutobata inini so timu redu riri kupisa apa netakatobata kudai dei zvinhu zvakatokudubuka totushaya kuti vanga vachirelaxa chete vari kuti hanzi they've been given eviction orders handisika all these years back but vaikwanisa kuita over 10 the whatever the eviction orders. So I think they got relaxed deep up and to 2011 kuti hatibudi vasingazoti one day zvinozongochinja. Didn't they consult a lawyer before? Didn't they seek legal advice? Vari kuti vanga vane ma-human rights ndofunga ndeye mahara here unongozivawo emugwerai. They should have pushed. I don't know, is there any court sitting? Result any court order. Naidya chidavira munin'ina makamboita here court order sitting amene zvitobve. Hatina. Hapana here nyaya yakaenda kunzewo koti yatonga ichiti zvakati. Nyaya yakangoenda kukoti ndeyekuti tisabve pajuraho because vanga vakuti titibve pajuraho ndopatakaendesana kukoti zvikanzi vanofanira kubva kana nyaya yavo yapera because havana kukuenda. Haisati yapera kana miti kana yapera haisati yapera iri kupi takaripota kuZRP because pane pamwe patakambofonera ofisi yaDr. Amai tikamba tanzi tiende kunoona propo kuZRP. Saka nyaya haisati yapera. Haisati yapera. Isati yapera ndiro ZRP. Kuti ane mhosva vachatipa macourt dates but hatisati tapiwa macourt dates but iyo pavakapedzera kuenda kumapurisa vakanzi Noble wacho atori musungwa for now but haana kuiswa muchitokisi or anything akangonzi ava musungwa anofanira kupota achiuya. Yeah, but why
put pressure on your lawyer kuti dadete court nyaya yetongwe because yagarisa yagarisa considering situation yachona zvinhu zvacho zvakamboma muruva nemuzuva ramunoenda kukoti taurwawo zvipamwe upenyu because as long as itaurwa iri panze isiri kutaurwa mukoti nyaya isati yapa zvakanaka kwandikona leya uyuziani ndaiziya taimboitirwa navachida wanyika but sekuru vangu ndo vakatozoita curator wemaassets vakazotora curatorship saka ndo vakutimiririra since vachiziva kesi yacho ndo vava curator police iri kuitwa ayavhuitwa achida wanyika saka yakuitwa nani asekuru vangu ndo vakutongotimiririra saloya ndiani vanonzi Alfred Marimira vanoshanda Bulawayo Poli ndo vava curator bonisi but havasi kuita zvinhu zvacho zvazvakutongonesa saka vakatongonasa kuti ndo vanotimiririra mukoti vasiri lawyer dia vanozogona language dzemalawyer idzi nokuti uyu unobhuya wato yanezi lawyer obvious andi yanezi lawyer pamama asvika anasikaoneka kuti mama asvika papo vanga vakuda kunyora eleta yanzi tonzi chii yekuodha iya yekuti itongwe nyaya yachona tiri mumba vakaregererei apa kudiwa mari apa isusu tanga tisisina mari kaidiwa mari ndaitia kaidiwa 3000 muri vangani vana kumba kwedu tingori 1 oh my gosh what I could do is because I know of very vibrant human rights lawyers who are very active and vasingachati aiwa zvehilanizvo gani indandadouya kwauri ndikati chinzwazve mbururu wangu tiwazve indandachiya kwauri ndikati shamwari iweweka uri munhu wangu zvekudaro ini munhu wako shamwari ndinomirira chi ndinoita give back to the community kuti ndi philanthropy inoshanda nevanhu ndandatiya kuzokumbira ofisi yako handitika nemalawyers ako kuti shamwari hamukwanisi ndokumbirawo kuti mumbotorawo case pro bono because now we are going to make it have eyes. Every eye is going to be on this case. This is your time to shine, my friend. No, I know what you want to say, but listen to this. It's a matter yasvika pane pastage yairi inofanira kutorwa from a human rights perspective. Oh, haichadi maloya kuda kutorwa from the human rights perspective. Yes, that is why my mind is rushed to my lawyers for human rights. All right. Not that they would vanenge vachiita, but ndachida kutiko if I have to be part of it, ndinenge tiri part of it with that team. All right. Aha, now you are talking. Now you are talking, yes. You know, human rights lawyers. Yes. Yes. So I know a couple of guys. What I'll do, I'll send you number. All right. Yeah, a lawyer, Anondino, who works for who is a human rights lawyer. All right. Who also knows the organization yao. Anogona kutora issue yakaita soendera neshelter and accommodation. Okay. Yeah, right. those are my areas. I want to specialize. Oh, good. Okay. Yes. Yes. Saka, we'll tell you the nyaya yakadai so. Nokutotaura tikota Mr. Garigai panamba. Vakati kwenye kuma human rights kuma lawyers. Who can assist the issue? Yevanhu vatiprep of accommodation. All right. Through fraudulent conduct. All right. Yemunhu akadai. Police, but at the same time, how do we get to a point where we can reverse this process? Okay. Kwaiva hazvigoni here kana kuti utaure naye then tozongoenda wataura naye iwe? No, inini ndogona kutaura naye, but taura naye iwo. I know kuti ukataura naye iwewe
uchitiko, inini I'm outside the country, I do this and that, check my page here, we have received this case, you know, and I've been given your number. Are you not able kuti mutimu yenyu mimika mutore issue iyi? Andizika? As human rights lawyers, we are coming to you as human rights because we believe this is a human rights issue. If you say that, this is a human rights issue. It is no longer about title deeds and the like, but a human rights issue that requires human experts in human rights. Right. Whatever response that she gives you, and this is the first time you talking to her. And Yes. Never mind that the response is negative. The response is positive, kudos, thank God. If the response is negative, never mind. Because I'll be in a position to go to their workplace. If the response that she gives you is negative, I am able to go to their workplace with that negative response and say, makafonerwa nditika neishe human rights yakadai mukapa negative response, right? So I am here to say, don't do that. Please receive one of my human rights issues, because you never know what baru mfonera arukufungei and acha judge say, but the phone and have your thinking case head. Let her hear you. Akakupa a negative response, come back to me. Meli, and say, Aramba or at next week or at Chi. Immediately I'll be able to physically go there and say, Makafoni Rogan. And this case fits well. Man, I'm kidding. Please do something. Because I am senior to those guys. And I also know people who are in their board. Right? Guys, issue here, think about it. I'll tell you, get something positive from them. Now we have explained well. Them to look for a lawyer who can attack this matter from a human rights and a shelter and accommodation perspective. And this deprivation of accommodation based on fraudulent conduct. Yanopo. So I'll send you a number and say, no doubt, and it's no famba nayo. Limelight. Because look, we need to assist even if we are not getting any money. Thank you. I love you, my friend. Yes. Saka, where we are not getting money, we will get something out of it. Yes. Because you get exposure. Who would have received our assistance? When you're talking like this, I am on live. So many people are already asking me, who is this lawyer? Can we have the number? You see? Hey. Very well. Let's help. So I'll send you a number. Yakuti Mwende Kunani, and then I'm sure, I'm very positive, but they will receive you well. And act in the best interest of one. We need to help them. I saw the video. It's terrible because I passed through that street before. It's terrible. You won't like it. They are living like animals. Something must give. Something must be done. Yes. My friend, I don't have any more words to say. Thank you very much for this. So we are in touch. We are going to be in touch. I will definitely conduct this at Tino tomorrow. Give me the number now. Tomorrow I'll conduct Tino and then I'll come back to you. Then we can start from there. At least if it can be resolved, that will be fine. You know. Let's hear what the human rights will say, and if possible, let them be back in the house, and then the issue can be discussed. Because with the water, with these rains right now, it's kind of it's heartbreaking, honestly. To think they are disabled,
Yes. So thank you very much. I will be in touch. And above all, thank you very much, Pakutaura Kuti. Even sometimes without cash, with some cases we have to take as human beings, as people. Remember, your lawyers, we know you function with money, and stuff like that. But for you to get more money, just put yourself out there. Do you know? I don't follow what Taura now and so on. But they know sometimes, most of the times when it comes to my issues, when drop a number, because I trust you. And so I've never seen you losing a case. So I've got trust in you, Dr. That. Well, thanks a lot. All right. Anybody? I ordered a bottle, but I'm Bye. All right. Thank you. Okay, bye. Right, dear Toka, come in, Toka, Manam, Toka. Right, I think we have heard that is Tatamini Master Panap. So maybe Malaya says of Sanagura, who's like a discuss a chavo Malayas, running what you want. And Mimo Kunyana Paguay, so I say you relax, but anyway, chance to get it. And this is the my equas guide. Takuta goes back to square one. Takuta Batana Mangwana, I'll just find time, maybe 1 hour, Panapa Life, and then we get to call to phone Tino, the pure number, to phone a Tino, the Tomuza, Tora Natinonia, even Sarah Chiswa, Tatene Bassa Panapa, then put out a follow up in the Fambana. Since he had to do and act guide as a lawyer, and they are willing to get a box with a proper lawyer, Achakumi, they don't push up to bro and child friend who back. See, I don't take what about the Kushikran as I chamber at Tashimber, don't go with that. So I don't know right. About those other things you know, until I think the single finger kumba. Chokwadi chinoitika ndechekuti izvo zvanoonada kuti haufaniri pano mwene wandi kusenda kutokuona pano kati chokwadi munenge muchitomuka kumaplatform asangana nebasa rese muchitomuka kokoko muchirasa muswe muchitadza kuenda kwamunoziva kuti munozobatsirwa mangana zvosvika bhenda ndozvinondikuona ini kana zvabhenda mofunga kuti kuna Sisimeli kana Sisimeli inini ndanisiri esocial media peseni asi ndakatozonzwa nezvenyu ende zveshuwa muri right. Sure, mutore right ipapo mandatofollow and everything. I've seen the work yamuri kuita nekubatsira vanhu handidi kureva nhema. It's a good work. All right, iripo mwanangu saka tobatsana kuti ndabadapuwa ndo mangwana ndichakuudza todzoka pano tofonera uyu totoipusha nyaya ine nditori paground ndikutodzifambira mangwana akaenda tonga ndakadrive ndakananga kukuseni animona but all the way ndinokwanisa kuti makuseni ndotuma munhu ari paground oenda kumaloya aya but taura navo uyu ochiida uyu unondisa pakono nditaura navo ari kuofisi kwavo ikoko wesaka kuti tichizvitopusha yatove nyaya yekupusha chavo chavo kuti zvikurumidze kuenda kukoti takutopusha because mvura iri pagwera apaka ndikutovhunduka kuti mafloods akadare kuti hove dziri kubatwa murodhi chaiko chaiko vanhu vanorarama vari panze naini zvibudi zvakaoma orit saka iri bhoma dakutobatana mangwana asimbovatawo upe. Thank you, Sisimeli. God bless you. All right, baby girl. Right. So, guys, I think I found out that guys, guys, koma tichaita sezvo. Tichiudzana zvechokwadi kuti vana vazive. Naimi. Tichiudzana chokwadi kuti vanhu vazive guys kuti zvinhu zvinenge zvichifamba sei. Ndo chokwadi tinenge tichiita. Andimona. Saka ndo patave apa guys nenyaya iyi unaya kuseri ndokupa namba saka guys apa ndo patiri right now toziva hazvinetsika kubata kuti uyu munhu asi wedu asi unomubata kumachatsi uku unotomubata kuti uyu munhu asi wedu anoona saka tave nekesi at hand guys this case let's make sure timake sure kuti at least whatever vadzokere mumba tichida nyaya dzavanhu tinodzida chose asi nyaya dzavanhu kana dzauyawo dzichida rubatsiro hatichakwanisi kumira kure totika nekuti pakudiwa rubatsiro tobva tamira kure no we don't do that hanimona isusu munyaya dzevanhu momwe tinenge tiripo munhingiri mukubatsira tinenge tirimo ndozvazvinoita kuti kunyaya dzevanhu kutamba but when serious issues comes tinopinda futi handika kurera kutidza kuti hatina kumupoya pano kuzongodai handiti ndo zvinoitwa nevanhu so guys ndoda kumhanya nemwana ndimboida ende zvakanyanya ndada kukudzai guys ndechekuti ndandichitaura panapa ndofunga mune guys ndinoda kukutendai munoziva nesapoti yenyu ndandiri kungotaura everyday ndichikosa maposti ndichikosa kuti kuzanu pf kuzanu
chimbotiisaiwo kubva kuno kuzasi tiedheiwo kubva kuno kuti uye nechemo nokuti chemo chomuziziva sei if you don't have people vekuti vanotorawo zvinhu vachiuya nazvo vachikudzai kuti zvinenge zvakamira so tokumbirawo kuti pakati zvichemo ndachisamwaposta muchingodaro guys fortunately pakupedzisira apa guys aiwa zvinenge zvaita guys isaimisa malove nemalex thank you for the stars itaimisa malove nemalex ndinoenda kukwanisa kuendesa zvichemo handimaona manje I told you guys I don't mind joining the party and kutojoina party I'm joining the party now ndakataura kuti as long as they are going to allow me to stand for the people ndichimirira vanhu kana kuti ndikuda kuitwa maprojects kuvanhu and because hazvireve kuti mari dzekuti vanhu vanofanidza vaita project hadzipudi dzinotombobuwa things dzichipuwa certain people but hadzisviki kuvanhu handimaona tochishanda department iroro isusu tichiapa madisisi avo handimaona tochishanda department tichiapa tichidai so zvikanzi nevanhu kujoina zvigure ndikati ndakaenda kujoina zvigure ndakajoina zvigure guys ndakatopinda ndaveko ndakindikudzei ndoga nemuromo wangu andika ndaveko ndakajoina ZANU-PF asi ndikajoina bhadhi ZANU-PF from the side rekuvanhu rekuphilanthropist rekuvanhu uko ndokwandise kutenda kwandaingoita bva pakutanga ndichiti anyway ndipinzewo kuti ndazoreceiva phone call ezuro ndakatovhunduka kana ndikauvhunduka handimaona saka I am there handimaona ndapinda saka mukadzi handizivi zviri kurongwa zvichaitika kuti chii asi ndinenge ndingokuudza ini vanhu vanongoziva ndizvo zvemanditaura vane vachite vanhu vanongozivawo saka mukandinandopostawo ndichidini ndichiposta chero ndikapfeka regalia yangu guys don't come for me I'm wearing the regalia because I'm now a ZANU-PF idi uchi vision 2030 chakamirira vanhu vision 2030 tiri kuvanhu vision 2030 tichibva kuvanhu kumusika kuvanhu vasina vana vana vasina bvudzi rechikoro tichibva kuvanhu mishonga kuzvipatara tichibva kuvanhu ikoko zvichemo zviri kunetsa vision 2030 ngainde kuvanhu vanhu ngavanunugwe vanhu ngavaburutswe munyu vision 2030 makambani to be opened ngapuwe vana vezimbabwe nemari dzavavhure makambani first vanhu vaende kumabasa vision 2030 mutoriro pasinawo ndozvandiri kutaura chibva kuno kusaidi kwevanhu ndirini chibva kusaidi kwevanhu ndakazvimirira pasine mutoriro hazvire kuti havazikamwa vanhu vari kusa mutoriro vanozikamwa ngavabate mbavha dzose ngadzibude tipindewo ndo main team yangu mbavha ngadzibude tipindewo kanzikoina hama ndidi kuteti kana tinotopinda kane pa10 million iya yamuruda kudzikutipa iya ipai vanhu itirai vanhu maprojects pa10 million vanhu ngavasapuwa cash vanhu ngavatangirwe maprojects pa10 million paya vana ngavabhadharirwe maschool fees zvipatara zvikuru sei mishonga that is a basic and wanted thing mishonga muzvipatara manesi ngaabhadharwe basa ravana chamanesi rakakura ngaabhadharwe mari svinhu manesi achibata tsvina dzana chidini maticha ndiwari kugadzira uyo amangwana mapresident amangwana maticha ngaabhadharwe 10 million yenu iya yamurira kuzotipa ya ngatitange before matipa ngatitangei nezvinhu zviri basic musati matipa isusu masocialites ngatitangei nezvinhu zvinoda zviri basic kuvanhu ini sati mukandipa 5 million yangu kana mandipa 2 million yangu kana mandipa 2 million yangu kugweruku marodhi acho ipotoro kuti mwana akatowira akanyura hamuda anofiramo ndikambotanga ndaindako ndonomeka sure kuti ndagadzira marodhi ndipe example ZANU-PF idi uchi tagurei uchi saka mukagara mambo ndipa mari first ndipe mari first nditaridze vekune mamwe matauni zvinoitwa maybe they'll get challenged mukandipa mari ndimboenda pagweru ndimbonodemonstrata pagweru chete then the other towns will be challenged because munenge makwanisa kuona kuti zvechokwadi mari dzinokwanisa kushanda pasina kubiwa kwemari dzinokwanisa kushanda zvazvafanira kuti zvishande right so yes comrade Meli ndakunzi comrade Meli aiwa ndabvuma ndiri kunyepa ndataura chokwadi because if you can't beat them join them guys if you can't beat them kwanzi ticha akasabhadhara no ndindasama I would have played my part
would have played a thing. Nyika inovakwa nevene vayo. Ndozvakataurwa napresident. Nyika inovakwa nevene vayo. Vene vayo ndisu neni. Tisu vene veZimbabwe. So we have to work together kuti tivake nyika yedu iyoyi. And tichitaura chokwadi, tichimira pachokwadi. Because nyika kuti itange nekuvakwa. Makambani kuvaka kuvhura. Tine makambani. It's a story for another day. Tine so many companies dzakavharwa. Dzoda kudzivhurwe. Anomaona dzikavhurwa mitoriro pamabridge vese vagere mabridge vaya vakatanga kuenda kubasa. I'm telling you mitoriro initamshoma hanti initamshoma vanhu vakatanga kuvingwa vari kubata mitotsei vachisungwa kuchisetwa maexamples chaicho ndotanga Robert Rand ndinozobuda kuchiswa maexamples. I'm telling you mitoriro initamashoma hanti ndo patari ndo pandatoveni ndatopinda ipapo because you can't join them. Atina takambotira kuchimhanya tikokusisisi tikamhanya tikadii. We did not go anywhere. Hatina kuona vision. So at least pane vacho vari kutonga tochipinda ikokoka tochibatsirana tiripo ipapo. Because I told you there's no apana right now. Apana guys, honestly apana no chokwadi guys. Hanzi rote kwenda mkule kwa Twitter. Ndosha ndikureva kuti vakangoni muri kundiwa mukangoni testa yedu. Mboni sita kuti ndamutadzi ndo zvakureva zvacho. You see. Ndoya ndopika majari zangu pano ndoti hande team and tosvika pagwera apa tichiva pane marisiti avo voita auditing yavo asi tarova basa hazvida hazvo chikoro toita zvinhu handitika. So guys indakuinda ndangoti idi uchi vision 2030 fair topata mangwana zvakare guys mangwana ndopo tochidzoka nelive yeTays Solars. Tine kambani yedu yeTays Solars yatakushanda nayo. Kambani yeTays Solars ichange yatakushanda nayo Exama Solar. Tichakupa packages and everything and then I'll come strictly ndechidangana nayo. Nguva ipa ndingakurumidza kudzoka ndokwanisa kudzoka. Right? Ndingakurumidza kudzoka ndokwanisa kudzoka toenderera mberi. Andika toita kana an hour or two. Toita nezvenyaya yeTays. Tocreate group towirirana because handidi kungoimhanya ne 2 hours chete. Toda kuti toonesana chicreate group. Varoda kusigwa masola vese. Topinda mugroup and we see how we are going to do it. Pandizodzokera kune varidzi vekambani. Tinenge tine concrete answer kuti right munhu kana wabvisa mari yako kwasara zvichidai tichienda takadaro. Munhu wese mudhayari tikuzama kuimpawana. Ndosaka ibvi ndakatoenda kunojoina zana ikoko. Anomaona. Saka takuimpawana munhu wese magetsi, munhu wese mvura. Andika munhu tikutoda kutsvaga vezvidhina ndo vatiri kutsvaga kuti tiendere mberi. Saka solar company guys tave nayo. Andika tiripo Tays Solar Company. I'll come and tell you more andika about Tays Solar Company. Zvakare saka nokudownloada Odola. Munandi guys, people are enjoying Odola. All that I'll come and talk about it ndadzoka. Azoti toda solar. Yes. So guys tobatsana pa10 ndadzoka time yafamba ndamgaindi manyanzi top soup. I was state chance top soup here for isati top soup isu. Taking the influencers for ED. Influencers for ED. Socialize for ED. Ikoko. Guys, ndakwenda bye bye guys.